Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel. Some confessions and deep secrets. Kana gari kikutanka kuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kuna chungwa garoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Mas Mure Zimbabwe tawigira Yazobuda Kuti ni metal on cooperation. Yazobuda statement from Sorupe accident yakaitika ku Redwing gold mine ono na Scott sakupwanya brachora yo vachidzi 11 people vari kunzi vakatrepwa mumine shaft ye Redwing gold mine muri Zimbabwe. Vabuda ivo vachitaura vachiti small scale miners aya akafushirwa musi Thursday 4 January muri Zimbabwe. Taura vachiti pane maefforts ari kuitwa kuti pakwanise kurescue vanhu ava, asi zviri kunzi nenyaya yekuti ground harisi stable vanhu ava havasati varescue, asi pari kususpectwa kunzi earth tremors ndo wakakonzeresa kuti mine shaft iyi collapse muri Zimbabwe. Amene munoona sei nyaya iyi vataura zvakare zvinzi this Redwing mine yange yakambomiswa maoperations ari at a large scale mushure mekunge yakacollapsa zvakare mugore ra 2020 zvinzi so now maartisanal miners ndo akabva introduced kuti achere mumamining pits aya. Zvino izvo mumamining pits aya zvinova izvo zvozolida kuti paitike this incident muri Zimbabwe inorwadza yekuti 11 people were trapped mukati momondonye yatatavigira nzvara nhasi. Tudzi zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.